Moyo angwani mswatukene to Friday makuseni mtutana na madzibaba no rest pepe ndobvunza kuti mutise mukuru sebasa anza ndiripo zvangu ndatombonanga nkwazvimba kune press giving day pachikoro pandakadzidza ndambonopawo nemabhuku ndimbonosponsor chichichichi pane mutambo futi uri kwekoko ndambonosponsor no kana ukambodzidza pachikoro ipapo aufanira kubva wazokangana ndakati no pamuri kuenda kada kutoendawo it's okay Sparks it's problem tinobaya ndatomuka paya panaruwa mota yebasa iyo tasvika paya kwazvimba paya ndatambopaka kata kunyatsobvunza information boss tango nanga takananga kamukomana achingotera ndasvika komana wangu andimirira bona ndakati okay tasvika paya takutoti ngatisvike pachikoro pacho tingoona kuti wagwani sekunuka kunga taita takasvika wanda se vanhu vechikoro watanga tasvika watanga tasvika paya pachikoro paya tikuona vana vechikoro vakatozara zvishuwa hapasi kudanwa anonzwa pari kufarwa ende madzibaba no rest vanga vakatenga mombe vakati no vana pachikoro pangu pandakadzidza ndichatenga mabhuku ndichabudisa mari ndichaita sebhati ndichatenga futi mombe nechikafu kuti padyiwe polisi yanga iri yakayaka yanga yakazara polisi yanga iripo aiwa apadanwa anonzwa kasazodaro baba ine machifi you can see kuti machifi anga aripo anoremekedzwa wanga aripo kagara mutende wananga wabva kuchichichi madzibaba noresa kwabva watanga kubudikira napo neprotocol yawo smart yanga yakarwa namadzibaba noresa ungazimboti ndemadzibaba here anga ari ma1 plus team yawo smart yanga yakarova pane vamwe vakuru vari kupinda muri kuona zvakaita marukadaro avo regai ndidzosere microphone kumuridzi pedza zvekare head of Mururi secondary school vatito welcome remarks tj mbosimudza mukoma wacho DJ kana vanonoka torira tega Mururi muriko ereuko. Thank you very much ndotenda DJ maita basa skuru. Ini chadasumukira pano ndasumukira kuti ndikutambirei zvikuru nemufaro pamusha wedu uno weMururi secondary school patiri kusangana pa speech and prize giving day patiri kupa mubayiro kuvana vedu vakaita zvakanaka mukati megore rapfuura. Saka sunungukai kana masvika pamusha wedu padzimba dzedu dzekushandisa matoilets edu. Then kune mhuri uyu ndamupedzesera because mwana wangu takamudzidzisa pano taiburana pano taitomuona sei bwe rakarashwa pano maita mazwa mwana uyu maimuona sei sebwe rakarashwa asi nhasi ndomusimboti wokona ivo vanomushedza pakuzvarwa kuti hlohla no rest iye zvino atrainer upgrade hakunzi chii taitoichachairi kuti chi madzibaba no rest werai maoko madzibaba no rest havana kungoya kuzopa chete kana wauya netikauya nako madzibaba vanenge vachitoona ipapo mumagirazi emwe rasaka nako madzibaba vanokabata iwe vaverai maoko madzibaba no rest. Mwana wangu Mapungane uya pano akaberekwa naJaindi ndiye mukoma wangu baba wake. Mwana uyu anditakura varume vamuri kuona ava ndo ofisi yake mabheji muri kuvaona basa riri kubatwa tapotswa naBhozhongora Mbichani naTete Kuda Mashiri nezvazoitika vangadai vari pano. Media iyi imedia yeZimbabwe ava ndeye manewspaper vevaTV nechi nhasi iwe itoita fesi iri nani unenge uchibuda. Tiri kutenda madzibaba no rest. Ndina madzibaba gondo handiti vari pano vantone mwana anodza pano iye ane vana vari pano nevamwe venyu timu matifukidzira zvaitwa hapana zvamati maona hama dzano zvamamutaurira mwana madzibaba hanzi namadzibaba hamana zvamati maita sei waini pakana nhasi hanzi inowedzero hanzi zvekudya zvinoita sei saka tabarara don't worry kufunga zvakawanda madzibaba nodza vari madzibaba nodza oye madzibaba gondo oye
Notenda zvikuru madzibaba tichasangana pachikamu chinoti anoti maspecial guest angwa. Maspecial guest achinogara zvavo pasi chandakaona kwazvimba. Madhanza erohwa nevana ava boys ungazomboti ndekwazvimba here. Kwaifarwa kwairatidza kuti no zvinhu zviri kufamba ende vana ava vari up to date. Mukati madhanza turirowa kuti ndazongotya zvangosiya sound yachainge iripo kanga ri kamapiano kainaka kamapiano baba kairohwa baba kainaka baba ndazongotya angu copyright but ndakanakirwa nechandakaona pazvimbava. Aiwa kwazvimba kumanaka ona mvesi uyu aneti magilasi ende iwewe zvaita kuendana baba kuchinakidza baba ende kwazvimba zveshuwa vanenge vari up to date right. mukona kamwanako ndokajunior kansela kaikokoko saka kanga ariko ndakavatege ndimbokatore ndimboyatsoka zume baba kwazvimba baba padhuze neHarare zvishu. Saka paanambota nguva pamba kupiwa vanhu zvavanga wina vana vacho pakapiwa vana zvakawandisa zvisingaiti. Pakapiwa vana mabhokisi vaingopiwa zvinongoenderana nekugona kwake wakapiwa zvazvakarongeka kani. Ende toda kungotendawo guys akuudza chimwe chinhu wacho ndakadzidza. Kana wakadzidza kuchikoro kwakadzidza iwewe trywo by all means kachimboendawo umboona kuti paya pandakadzidza paya pari sei. Izvo kana mwari wachimwe kukomborerawo mari ichibatika chimboendawo umboona kuti vana vari kudzidza ipapo vambori sei unombosponzawo kana ngosvika nemazimari ako ngoti andabhadhara school fees vana vese ava temu yese unomboendawo struggle unoiziya. Saka pakapiwa vanhu mapuraizi akasiyana siyana mabhokisi zvakawanda zvakapiwa vanhu ipapa zvakawanda kani. Baba wangu andikunyepere baba pakapiwa vanhu mapuraizi akawanda kubva kuno vanogona chesi vanogona kutamba vari smati vanogona bhora zvakawanda vanhu vakapiwa mapresents akawanda ityisa emhando yepamusorosoro. Hazvina kuperera ipapo pakazotanga kupiwa even magesti anga aripo ane zvaanga akagadzirwawo zvazvakakavwa zvakanaka. Mudara wangu andikunyepere zvandakaona pazvimba chinonzi Chisionekwe. Ndakabva ndatsofila kuti ndinofanira kumboendawo kumusha kwangu kwaSapo kwandakambodzidza uko ndombosvikawo nomboitawo prize giving day wo wombosvikawo pombofarwawo musiwo wombourayiwo mombe vanombofara nekunwa vachisekerera. Kwana mufaro uyu kunengana imombe. Saka ndo zvakaitika izvi muri yeZimbabwe. Baba wangu andikunyepere pakanga paine magesti akawanda akanga aripo. Anyone anga aripo kumagesti koko akawanawo something chaakabva nacho. Zvinhu zvinonakidza kuti unongangoenda uchiti anongonabudikirawo but odzokerawo ine something. Vanhu vakapiwawo something chotodzokerawo nacho madzibaba norese vakameka sure kuti munhu wese anga aripo ipapapo mufara uripo. Ndobva munogona mazismail anongorohwa is because zvanga zvakarongeka yangosiyanawo nekungoti tangoitawo prize giving day atinongoti vana ngavangoita ngovapo oita mapoemu ita sei but izvi zvanga zvakarongeka zvanga zviri pane rimwe level. Ndisingakanga nemamavo ndakaranza hanzi Chirenda mamai vavo vakakontributa zvisingaiti kuti function ibude zvakanaka. Handikunyepa takavaona mamai vavo vachinzi vakakontributawo zvisingaiti. Saka zvinhu zvaitifadza patakaenda ikoko kuti takaona kuti takadzidzawo saka takangoti no setichangotora zvinhu zviri panapa sezvazviri topawo mhuri yeZimbabwe vanhu vayeukewo kuzvikoro zvavakadzidza kuti zvinombodzokerwawo uchimboitawo something pachikoro pavakadzidza zviri important zvakakosha izvozvozvo. Zvichingopera zvekupanana kumagesti mapuraizi pakava patanga kupiwa maticha mari hamana pakaverengwa mari maticha. Namisa usakose panapa vane mari yavaita $150 ndiri kutya kukusvitsa ndombofuna kumbovhura ndiri kuseri ndovhura here ndofunga kumbovhura mari iyi ndiri kuseri asi zvisinei ndokumbira kuti ndikusvitse mari inoita 100 and izvi zvipo no rest madzi baba no rest madzi baba no rest. Mwana akadzidza pano kaya hanzi akabale mahiu ndanzvakaiti masenzi akabale hanzi akafoira hanzi ranga riri dofo asi nechikonzero chekuti akabvuma kurayirwa. Boys andikunyepere pakaverengwa mari maticha akatanga kupiwa mazimari mungapiwa 150 mungachipiwa 200 mungachipiwa 100 mungachiita sei pakaverengwa mari yakawanda maticha ese
akabva aine something matichaisa akabva aine mari handikunyepere guys zvandakaona uko mawani even izvezvi kuti nditi madzibaba norest imbinga ndinokwanisa kuita se kuwirirana nazvo bozo kunotisvika pachikoro chitambisa maticha ese kamari unongochirema saka ndo zvakaitika guys kwazvimba izvi ngatinzwe headmaster kuti wakapiwa mari uyu mukuru wechikoro apiwa chipo namadzibaba noresi chinoita 2 itu chingarifembere zvakaitika musuyo zvakaitika apa zvakanishamisa headmaster kana vamwe maticha angatipiwa ma200 ma150 mukuru wechikoro akangonzi tamupa 2 chizvibvunzo wega kuti akapiwa 2 chii amshu akapiwa 2000 echaiyo kana kuti 20,000 I think 2000 yakapiwa mukuru wechikoro saka ndo zvaitika kwazvimba izvi takazanga takumhanya hedu tada kuti tidzoke hedu kunoku kuharare but pakazosara patambwa bhora pamba paine mukombe wanga uripo from mapictures anga ndichiona munana H Metro munana Herald mamedia house akasiyana-siyana pakatambwa bhora trophy ikawinwa saka guys ndo zvanga tingori nazvo zvangada ndikuratidzewo zvandakaona kwazvimba zvakandityisa zvakandivhundutsa big up yourself madzibaba noresi zvakanakawo izvi kuti uite uchiitira community yako yaunenge wakabva bhaibheri rinoverenga nobva rati zvoni ko ukaita zvakanaka haungafariwo here ngati munzwa mukuru wechikoro kuti anoti kudiwo kune Zimbabwe takwanisa kutisangana na headmaster mukuru wechikoro tavisita pana pataona kunoitwa prize giving day kuchipiwa vana maprize saka tamubvunza kuti timbosangana nemukuru wechikoro timbotaura nawo mukuru wechikoro kunofara here unofara baba makasimba uyu tinotenda nekuti kuita kwamaita pasara aiwa tinotenda mukuru taona kuti pana sichirenda kana madzibaba norest wauyawo panapa atsiridzewo pane zvine zvichidiwa panapa muri kunzwawo sei kana vana vakadzidza panapa vachikwanisa kudzokawo vachitawo give back to the community vachidzokawo vachipawo something kune vana vachikulena izvo zvinokunzwawo sei muchionawo vana vakadzidza panapa vachidzoka vachitawo zvinoshamisa kudai ini ndinongoda kuti kana uri akabereka ukaona warera wakudza mwana wokuchengeta ziva kuti ndo inonzi success saka isusu kudzoka kwevana vedu mushure munge takachengeta ndikada kutaura tete chirenda vakadzidza vatoriwa umbe kwandimisipo pano asi vangoita chito chekudzoka zvinove zvinodzanisa zvakanyanya asi mukatarisa noresi tamudzidzisa kubva kumwana noresi akanga ari mwana akanga achitoti academically zvainetsa consistency kuuya kuchikoro and everything but he was good in sport but unozama tarisirwa unoita if you're not academically gifted but at the end of the day aprova kuti academic asizega zvinosumidza munhu and besides that kuratidza kuti ane mwoyo waanawo une charity mukati manage to come back saka toda kuzvitenda izvozvo ende zvinotipa shungu yekuramba tichishanda toproduce vana especially vane mwoyo iwoyo because muera yatakuenda yethe heritage based curriculum muchaona kuti we are turning tech for tikuda vana vanobuda nemaskills and tabuda vana vanobuda nemaskills kuti pabude nemaskills panoda a lot of input inoiswapo in terms of equipment use and everything else resources so that mwana abude ari certified anditi saka tikuti isusu we need those partners vana vedu vachidzoka vachita plow back then tozorichawo outside vana vedu vatanga I think that is the way ndinangobvunza vawanda vedangotimbotaura kuti munzwa kuti mukunzi wese sekutiri wechikoro ameno chikoro kune zvekutaura vano zvamungade kudzowo muri weZimbabwe kana vamwe vana vari kuonawo zvikuitwa nevamwe vana vanoda kwaudza kuti ndiri kuti nyaya kuZimbabwe yese nguva zhinji kana mavision achiitwa especially nevakuru venyika we are talking about vision 2020 pauri ipapo remember kuti you are an input into vision 2020 patinoti zvakadhakwa paiziva kuti iwewe input pipe yacho inenge yakadhakwa kuchezva so let's all function, let's all have hands on the deck padiki pauri kuita ipapo ipapo patatoproducana noresta education system maiona madzibaba noresta support somehow they are partners with the government irega sometimes achibuda isusu we are the government saka let's make sure we support each other so that at least maresources anoyepo to achieve a vision 2020 as it's called by his excellence. Ndakutendai mukuru wechikoro. Thank you so much. Thank you so much. Zvinhu zvekutaura zvinhu zvese tazviona zvichiitika nemaziso. Ndakutendai. Thank you so much.